Murikuona madzimai vanava. Ndivo vacho vaiva tungamiri veruwadzano. Regai ndivaintroduce muvazive. Ave chidiki ndimai mulauzi. Vaive munyori kana kuti sekretari. Ava vamwe vechidiki zvakare ndimai mulochwa. Vaive mubati wehomwe. Vese pazvigaro vaive pasi pemutevedzeri wamai mufundisi amai mbambo. Kozoita ava huru yadzo mai mufundisi. Asi nyaya yangu nhasi iri pane munhu mumwe chete mutevedzeri wamai mufundisi amai mbambo. Amai ava ndivo vaimhanya mhanya kwazvo panhau dzechechi nekuronga-ronga misangano nekutungamira madzimai ose echidiki ruwadzano. Vaiita zvinhu zvavo nemazvo, asi kuzongoti pakazongofambawo Satani pamwedzi mitanhatu yapfuura. Mudzimai uyu aive neupenyu hwaiyemurika kwazvo nevaiona vekunze, nekuti zvinhu zvavo zvairatidza kurongeka. Ivo pachavo vaive nebhotiki yaitengesa hembe dzemadzimai echikuru. Murume wavo vambambo vaive muzvina bhizimisi aive nemukurumbira kwazvo kutransport and logistics. Zvinhu zvekumba kwamai nababa ava panhau dzemari zvanga zvakarongeka. Dambudziko raivapo chete nderekuti mhuri iyi yaisagara pamwe chete. Vana vaive navo vaviri, asi vese vakange vakavawanira mukana wekuti vaende kunopedzera zvidzidzo zvavo kunze kwenyika. Murume aisagara panzvimbo imwe chete achimhanyidzana naidzo dzekutsvaga maridzi. Naizvozvo maimbambo vaingogara vega nemusikana webasa muzimba ravakange vakadzendemura. Nguva yavo zhinji vaitoipedzera kuzvinhu zvekuchechi kuitira kuti vasanzwe kusurukirwa. Nerimwe zuva amai mbambo vakapfuura nekwavaisonesa matai ekuchechi. Pavakadzoka pavanga vakapaka mota yavo, pavakada kuistata mota yakabva yati kiringi ndikuramba kumuka. Vakanetseka kwazvo kuti chingava chii, nekuti Lexus iyi yakanga isina kana mwedzi mitatu vaitengerwa pabirthday pavo navambambo. Vakambozama kuvhura kubhuti, asi hapana kana chaizivikanwa. Kwakange kuri kungovhurawo, hapana chavakaona. Vakazotora foni yavo vave kuda kufonera makanika. Isati yadairwa ndopakasvika mukomana wechidiki aive nerasta. Ndofunga aive kuma 24 years nekuti airatidza kuti aitove muzera mumwe chete nedangwe ravo. Mukomana uyu akati, pamusoro imama ndaona semuri kunetseka nemota yenyu. Ivo ndokupindura vachitaura kuti yangoramba kumuka. Mukomana uyu akataura kuti aive makanika uye aikwanisa kuvatarisira. Ivo ndokubvuma. Mukomana akataura zita rake kuti ainzi Zenzo. Ari pakati pekubata-bata mota iyi akairumbidza kwazvo achiti imota svinu yaizoshuvirawo kutyaira nerimwe ramakore. Ivo maimbambo ndokutoseka vachiti manje zvino mota yacho zvaya kungofa yega. Mukomana ndokutaura kuti haina kufa, asi paive netambo dzanga dzangosvotoka. Akadaro achitovaudza kuti vaende kunoimutsa. Amaimbambo vakapinda mota mavo. Pavakangonodai makeys, mota ndokubva yakuma zvekuratidza kuti yakange yatoita. Vakaratidza kufara. Vakatora mari yaive padashboard ndokuedza kupa mukomana uyu. Iye ndokuiramba achiti zvidiki zvaanga aita. Akavapa nhamba dzake achiti vazongomudzawo kuti haina kuzovapa maproblems futi munzira here. Vakasvika kumba zvakanakisisa, havana kumboita dambudziko munzira. Vakasvikofonera vambambo vachiti vavaudze kuti mota yambodzima, asi havana kupiwa mukana wekutaura. Vakangonzi ndichafona ndiri mumeeting. Maimbambo vanga vatozvijaira kuti murume wavo anogara ari bhizi uye akati achafona, zvaibva zvatopera zvakadaro aisazombofona. Vachiri vakabata foni vakabva varangarira kutumira Zenzo meseji yekutenda vachiti vanga vafamba zvakanaka. Iye ndokupindura achiti zvakanaka imama. Mazuva akafamba amai mbambo vachimhanyisana nebhizinesi ravo rekubhotiki nezvinhu zvekuchechi. Avawo vambambo vachimhanyisana neravo kurutivi. Vaviri ava vakange vatojaira kaupenyu kavo kekuti vaisambowanirana nguva yekusasana sababa naamai. Ainyanyobatikana nazvo ndiamai nekuti zvagara zviriko kuti madzimai anoda kudiwa. Asi vambambo vaisazvicherechedza. Vaigona kungoti vachisvika pamba vakafonerwa zvekubasa votomhanyirako.
nekuti mari vaiivhima ende vaiikoshesa. Zvakazoitika rimwe zuva mai veruwadzano ava vachibikira vamwe madzimai vanga vachazoya kumba kwavo kumunamato. Foni yavo yakarira ndokubva vaona dziri nhamba dzaZenzo. Vakadaira vachitonetseka kuti chingava chii. Iye Zenzo wacho ndokutsanangura zvaanga afonera kuti musi waakagadzira mota yavo akaona kuti mvura yaive mutengi remota yakanga yave shoma, asi akakanganwa kuvataurira. Ivo ndokutodaira vachiti vachazoiendesa kuna makanika wavo. Mukomana uyu panzvimbo yekuti akate foni akatanga kurasa nyaya ave kuti ko murume wenyu anodi kukuendeserai. Mai mbambo vakatozviona kuti hurukuro yaakuenda kusiko ndokubva vakata foni vakatonetseka kuti kozve murume wavo zvanga zvapinda papi. Vakaenda kudining vachingonogara pasi, meseji ndokubva yapinda mufoni mavo yakanzi, "Sori henyu kana ndakuofendai, asi ndangofunga kuti murume ane mukadzi akanaka semi yellowbone. Ana yake inofanirwa kurova kukusiyai muchifamba mega kuenda kunana makanika." Mai mbambo havana kupindura meseji iyi. Yakaita kakuvabhohwa nekakuvafadza zvakare, nekuti akanga ave makore ane chitsama, murume wavo asina kumbovaudza kuti vakanaka pachiso. Semunhu mukuru vakangoti nechemumwoyo, "Mashura angu handinoitirwa nemwana mudiki." Havana kuita pfungwa dzekubhuloka nhamba idzi panguva iyi. Pakarepo murume wavo akabva asvika achibva kundima. Vaida kumuudza nyaya yemota vachida kutanga vaona mudhu vobva vazotaura kuti pane nhau yemwana mudiki asina nyadzi. Asi mukana vakaushaya nekuti mumwe wavo akaswera ari bhizi musi uyu, kutosvika panguva dzekunorara angori palaptop yake nezvebasa. Mai mbambo vaizviona vega kuti murume wavo aikoshesa kutsvaga mari nezvebasa kudarika ivo. Pfungwa dzavo dzakatanga kungomhanya dzega ndokutanga kufunga kuti dai murume wavo achimbovaudzawo kuti vakanaka uye anovada sezvaanga vamboitwa masikati nekakomanako. Vachiri pakati pekufunga izvi, foni yemurume wavo yakabva yarira, iye ndokudaira achiti, "Ndosvikapo manje manje." Ndokutobuda kwavakaita usiku ihwohwo, asi vakatsanangura havo kuti rimwe rori ravo rakanga raita breakdown, saka vaida kuenda kuna driver wacho kuti vaite urongwa hwekurigadzirisa. Kubuda kwavakaita kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Vakaswera zuva ramangwana racho rese vasipo, apa foni yavo ichiramba. Mai mbambo vakazama kasingaperi ichingoramba. Foni yavo yakazorira papai ndokufunga kuti pada murume wavo wanekweinyanya iyi. Vakadaira asi nezwi raisava nehasha, vachivhunza kuti aidei. Iye mukomana ndokuseka ake ndokuvhunza mubvunzo ingori general yekuti, "Maswera sei? Uri sei kumba? Iri sei mota yedu? Haisi kudzima futi here?" Musi uyu mukomana haana kuita dzungu rekurasa nyaya, akatovabvira kure kure chaiko achitovhunzawo nezvekuchechi kwavo. Ndopa akazoti pekupedzesera, "Mangwana muri free here? Muri kuitei? Ndigokutarisira imota yenyu ndiise mvura iye yandakareva." Mai mbambo havana kuramba, vakabvuma kusangana naye nekuti vaisada kufamba nemota isiri kupefoma zvakanaka. Vaviri vakazosangana, mukomana ndokuisa mvura mumotikari. Asi vakazoswera vave kutandara, mukomana haana kuvaitira dzungu, akavabvira nekure chaiko. Vakaswera vachitaura nyaya dzingori general. Zenzo aive nenyambo dzekuti mai mbambo vakaswera vachingoseka zvavakange vave nemakore vasina kumboita. Mwoyo wavo wakanzwa kunyevenuka. Vaviri vakazotanga kunyatsotaura vese zvakanyanya pafoni, vaigona kuswerera kutaura. "Hameno kuti dzaitaurwa dzacho dzakange dzichiri dzemota here? Handitozivewo. Asi chandinongoziva ndechekuti dzainakidza kwazvo nekuti dzaiita kuti mai mbambo vaswere vachimwekukira." Vaviri ava vakazowirirana kusangana rwepiri zvakare. Kuti donzvo remusangano wavo raiva rei handina ruzivo nazvo zvakare, nekuti zvaingoitwa secret secret. Chandoziva ndechekuti mai mbambo vakaswera vachitandara nepwere iyi, iyo yakange yovadana ichiti iwe, zvekuti imi zvakange zvatopera. Hapana akazotaura shoko rerudo kune mumwe, asi zvakazongozviita zvega. Zvizuva zvakatevera, mai veruwadzano ava vakange vobiridzira vachinosangana naZenzo kuflat kwake kwaaigara. Zvaiswera zvichiitwa ikoko handichataure, asi vakange vasisabviko.
Dzimweni dzenguva vaivarairwa panguva vononoka kudzoka vosvika vambambo vato vekumba. Asi vaihwanda nechechi vachiti ndokwavaswera. Apa nepo vakange vatove nemazuva vachirova kuchechi. Mazuva aya amai mbambo vainzwa kufara kwazvo panyama yavo nekuda kwemisikanzwa yavaita nazenzo. Asi mufaro wavo wakakurumidza kuzodzimika. Rimwe zuva vakagara vakatandara mumba nemurume wavo nechemumwoyo vachitoshuvira kuti dai vabuda ivo vabudawo vachinoona zenzo. Vakagamuchira mashura akavavhundutsa mufoni mavo. Vakatambira meseji kubva kumukomana wavaitofunga panguva idzi. Asi meseji yaisava yerudo. Yaiva yemufananidzo yavo vese vasina kusimira. Pasi panga pakanyorwa meseji yekuti mufananidzo indoitumira kumurume wako nekuna mai mufundisi nekune vamwe vekuchechi vane nhamba dzandakatora mufoni mako. Kana usingade kuti ndidaro, nditumire $5,000. Mai mbambo vakasimuka pavakange vagere, vachiratidza kuvhunduka. Zvakanetsa murume wavo. Pavakavhunzwa, vakati ndatambira shoko rerufu kubva kuchechi. Vakazoenda pavo vega, ndokutaura nemukomana uyu muchivande, ndokupiwa madetails. Nechimbi chimbi, vakabva vamuitira transfer muakaunti yake yaakanga ataura. Kwapera masvondo matatu, amai mbambo vakutofunga kuti nyaya yazenzo yapera. Vakasenderwa zvakare mumwe mufananidzo wavo vakashama. Mukomana achiti ari kuda $2,000. Mukadzi mukuru akanzwa kupera simba. Apa aisada kuti ani kana ani zvake azive zvikuru sei murume wavo. Vakatumira mari iye zvakare. Mukomana ndokuvatsanangurira kuti wese mufananidzo waakatora wavo vasina kufeta. Aida kuubhadharwa kuti audzime mufoni make. Chakatanga kuita chinjairira, mukomana uyu aiti pese paadira mari, ofona achityisidzira maimbambo. Ivowo manya-manya, vachimupa mari. Asi mari yaive maakaunti mavo yakasvika pakupera. Vakatanga kushandisa dzimwe mari dzavaibata dzekuchechi nekukwereta dzimwe shamwari dzavo dzepabhizinesi, vachingobhadhara kuvhara muromo wazenzo. Amai ava vakange vasisina zororo kana hope dzakange dzisisabati. Nekufamba kwenguva, shamwari dzakavakweretesa mari dzakatanga kuivhunza. Neyekuchechi yakange yovhunzwa zvakare. Mai mbambo vaingotaura zvemabikozi ega ega. Rine manyanga hariputirwe. Zuva rachakazobvondoka, amai ava vakabuda rungwanangwana vachida kunobatisa mota yavo kuchimbadzo kuti vawane kudzosera vanozvikwereti zvavo. Musi uyu vambambo vaivepo pamba, vakavanyepera kuti vaienda kuchechi. Zvisineiwo, timu yekuchechi yakabva yasara ndokusvika pamba ichivatsvaga nenyaya dzemari. Murume wavo ndokushama nazvo achiti vabuda vachiti vari kuya kuchechi kwakare. Mai mufundisi ndokuti mai mbambo vakange vatove nemazuva mazhinji vasiri kubatika kuchechi. Vachiri pakati pekushamisika, padhoo pakabva panokwa, ndokubva papinda imwe shamwari yamai mbambo yavaiita nayo bhizinesi, ichipopota kuti yaida mari yayo 3,000. Uye kuti yakange yaneta kungonzi mangwana mangwana. Vambambo vakanetseka nazvo kuti mukadzi wavo aigoita chikwereti chirudzi iye achiwana zvese zvaaida pamba. Panguva imwe cheteyo, muridzi wenyaya akabva angosvikawo. Ndokuwana musiting room makazara vanhu. Murume wavo akavabvunza kuti vaibvepi, vakatanga kundandama. Akavhunza futi nhau yechikwereti. Mukadzi mukuru akamboda kuzama kutaura zvekugotsi kwatsuro, asi nhema dzacho dzaisabatana. Vakazongoona kuti hapana kwakange kusiri kufa. Chokwadi chakange chagara chichazobuda hacho. Vakabva vangoti zvese bvu. Madzimai echechi aivemo namai mufundisi vakakatya mara zvese nekunzwa kuvanyarira. Ukuwo vambambo vakange vasisa kwanise nekurwadziwa nehasha vachipopota. Vakaudza mudzimai wavo kuti atute twake aende. Hongu kwaive kutaura kwehasha, asi mai mbambo havana kuzorongedza twavo. Ivo vambambo ndovakazobuda vakuenda kune imwe imba yavo yaive hombe kudarika iyi. Ndokusiya mai mbambo pamba apa. Izvi vakazviitira vana. Kuenda kwavakaita havana kuzombodzoka zvakare. Ndokuparara kwakabva kwaita wanano yavo yakange yave ne 25 years. Mai mbambo nyaya yavo yekutyisidzirwa vakazonoiripota kupolisi. Mukomana ndokuseterwa, ndokubatwa. Akazonovharirwa nemhosva yeextortion. Zvakatozobuda pachena kuti aitove nevakawanda vaaidaro.
Ndora itova binda ukoraki, rekudanana nevakadzi vevanhu vane mari, ozotanga kuvatyisidzira nemifananidzo yavo, achivatorera mari. Chidzidzo kumadzimai ndechekuti, ngwarirai kupunza misha yenyu, nekuda kufadza nyama zvenguva pfupi. Ndozviziva kuti vanotumira mameseji avashaidwe. Asi musambomirira kuti zvitange zvashata. Ibvai matobloka namba ipapo ipapo. Dai maimbambo vasina kuzengurira kubloka kamukomana ako. Pamwe dai vasina kuzombosvika pavakazosvika apa. Kozoitawo vana baba. Ivaiwo nenguva nemadzimai enyu. Vasazofunga kuti kunze uko kunonakidza kudarika imini. Hongu akaita upombwe munoti anoenda kumusha kwake. Asi chokwadi ndechekuti nemiwo munenge marasikirwa. Chidzidzo kuvakomana, dzidzai kuzvishandira mega. Izvi zvekuda kudya dzakashandirwa nevamwe, medzisiro yacho ijeri, semukomana wamaona munyaya iyi. Kana mafarira nyaya iyi, uye kana muchida kuona dzimwe nyaya pfupi dzinodzidzisa nekukurudzira, tsvagai pachane iyo yerondedzero dzeupenyu. Ndapota musakanganwe kusubscribe. Ndatenda.